Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 54 years ekuberekwa. Ndakazototendeukawo about 4 years ago. Ndava kugara kunoku tichati ndigere kuGlenora Sea, but sandiko kwandinogara zvangu. Saka ndisati ndatendeuka iniwo mukoma ndainge ndimbori muRoyi. Chakaitika ndechekuti gogo vangu ivo vainge vari mukuru wevaRoyi kudunhu rekwandinobva. Gogo vangu ivo vakatombodzingwa muvillage namambo, but mushure mekunge mambo ashayikirwa nevana vake vaviri, vakadzi vamambo vaviri vakatanga kupenga, akakumbira gogo vangu kuti vasatama vachibva muvillage, nekuti imomo mudare ivo gogo vanoti hanzi vakatobheja, vakaudza mambo kuti iye ndiye ainge achazotama, ende kana kwanguri kunzi vainge vachazotamiswa by force, iye mambo ainge achazovatsvaka uko kwavanenge vava kugara. Saka mushure mekunge mambo awirwa nematambudziko ose iwawo, ndipo apo paakabva achizotuma machinda ake kuna gogo vangu kuti vange vachizoenda kwaari, vakabva vachizotaura, vakataurirana in secret. Then gogo havana kuzodzingwa muvillage. Gogo vangu vainge vari muRoyi mukuru. Gogo vakazoitwa svikiro, even though vainge vasiri svikiro zvachose, vainge vatori muRoyi, asi kungoti mambo ainge achivatya, uye zvekare ivo gogo vainge vachiti mambo ainge ava kutovashandisa ivo kana kuri kunzi kunenge kuine munhu uyo waanenge achida kukuvadzisa. Aingoudza gogo vangu, gogo ndivo vaibva vachizoenda vobva vachizonodhila nemunhu iyeye. Saka iniwo mukomanashi ndakajoiniswa zvekuRoyi nagogo vangu, not because ndainge ndichida, asi painge pasina choice. Vabereki vangu vakashayika pandainge ndichiri mwana mudiki. Even though gogo vangu vainge vari mukuru wevaRoyi, but kana uri mukuru wevaRoyi hazvireve kuti unenge wakapfuma. Gogo vangu vainge vari munhu aitambudzika zviya zvokuti zvainzwisa tsitsi. Dzimwe nguva taizotoita zvekutotumidzirwa chikafu, vanhu vaiuya nechikafu chichibva kuna mambo, tava kutoziya nenzara. Saka vainge vangori mukuru chete panhau dzekuroya, but in real life zvinhu zvainge zvakatongoroma. So apo pandainge ndava ne19 years, gogo vangu ndo pavakabva vachizosarudza kuti vange vachindijoinisa zvekuRoyi nekuda kwenhamo yainge irimo mumusha. Madzisekuru angu aitondikurudzira kuti ndige ndichiita zvechipfambi. Pandakatanga kudanana nemurume wemunhu ainge ari wemuvillage, ainge abva mukutenga chigayo, saka ainge ari best friend yevamwe sekuru, hanzvadzi yaamai. Saka vakabva vachizouya naye pamba, then vakabva vachizoti apo paainge ava kuda kuenda kumba kwake, vakabva vati ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimuperekedza. Saka hwainge hwava usiku, murume iyeye akatanga kundibata-bata, even though ndainge ndisati ndakamborara nemurume before. Akabva achizondiratidza mari, akabva anditi kana uchida mari ndinokwanisa kukupa mari iyi, but ndiri kuda kurara newe nhasi. Ndakabvuma because ndaitoziva kutoti mangwana acho makuseni taitofanira kutoti tinge tichitomuka tichitodya porridge rinenge riine sauti pasina kana shuga. Apa ndo hwainge hwatova upfu hwekupedzisira. So ndakabva ndachizobvuma, tikabva tachizoenda kumba kweimwe friend yake, tikabva tachizopiwa room. Ndakazoswerako ndakarara ikoko, even though vana sekuru vainge vachizviziva kuti ndo zvainge zvaitika, but havana kumboita basa nazvo. Kwakatotumwa umwe munin'ina wangu akauya akazotora mari imwe yandakavapa yandainge ndapiwa, vakaenda vakanotenga magrosari. Saka ndainge ndava munhu ainge aine musikanzwa, asi ndakabva ndachizotanga kugara neumwe murume apo pandainge
ndava ne19 years. Saka nekuda kwekuti ndainge ndiri munhu aiva nemusikanzwa, ndaiti kana ndikabatira pamuviri ndobva ndabvisa nhumbu dziya. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungobvisa nhumbu ine 3 kana kuti 4 months. Saka ndakabvisa nhumbu dzinosvika 5 ndokubva ndachizotizira manje. Ndatizira kudaro ndainge ndava ready, asi chandainge ndisina kuziva ndechekuti ndainge ndakatozvikanganisa chibereko changu nechekare. That was when apo pandakabva ndachizodzokera kumba ndikabva ndachizonotaura nagogo. Saka ndataura nagogo, ivo vakabva vanditi vainge vachida kuti vange vachindigezesa nemishonga kuitira kubvisa mhepo dzevana avo vandainge ndakabvisa richiri ropa. Saka takabva tachizouraya mbudzi. Takauraya mbudzi iyi, it was somewhere kuma past 6. Then that was when apo patakabva tachizomirira kuti kunze kunge kuchivira, vakabva vachizonditi ndinge ndichienda navo kumakuva. Takaenda kumakuva, tainge tiine kabhaketi kainge kaine ropa, ndokubva vachizonditi ndinge ndichikurura nhumbi dzangu. Ndakakurura nhumbi dzangu dzose, vakabva vanditi ndinge ndichipfugama. Ndakapfugama kudaro, ndakati ndakatarisa gogo vangu, ndakaona kuti kumashure kwavo kwainge kuine vanhu vainge vakawanda kuda vaitosvika kuma 20, but vanhu ava vairatidza kuti ivo vainge vakasofa kudhara. Gogo vangu vakanditi ndisatya, vakabva vandiudza kuti vainge vari vanagogo vangu vose vemudzinza avo vakafa vachiroya vainge vauya kuti vange vachizoona gogo vangu vachigadza shavi reuroyi pandiri. Saka vakatanga kundigezesa neropa riya. Vakabva vachizondigezesa neropa kekupedzisira pamazamu zvekare nepazasi pemazamu angu. Vakabva vachizondipa nyoka. Vakandipa nyoka, asi nyoka iyi pavakandipa kainge kangori kamuti ako kavakanditi kamuti aka uri kufanira kuti unge uchizorara nako wakakatsamira, kana kuti unokaisa muchipfeko chako chemukati pachazozvarwa nyoka. Nyoka iyi ndiyo ichange ichizova mwana wako, uye nyoka iyi unofanira kuti unge uchizoiyamwisa kweupenyu hwako hwose. Mukoma mangwana acho makuseni pandakamuka, ndakaona pafloor painge paine kanyoka kainge karipo. Nyoka iyi mukoma handina kana kumboitya, ndakatoitora ndikabva ndatotanga kutoiyamwisa. Murume ndakamugadzira zvekuti ndaiti kana ndikadaidzwa nagogo vangu huri usiku sezviya, ndaitomuka ndotobuda mumba iye asina kana chaanenge ambonzwa. Nekuda kwekuti ndainge ndava nemasimba, murume wangu ndainge ndakamudyisa zvekuti aitozviziva kuti ndainge ndiine zvikomba zvangu zvandainge ndiinazvo, asi chekuita painge pasina. Zvinhu zvaaingoziva mumwoyo make kuti mudzimai wangu iye ane maboyfriend. Ndainge ndichifamba nevaroyi vakawanda. Ndakazoti ndabva kumaruzevha nemurume wangu tauya muguta guru reHarare. By that time ndainge ndava ne25 years. Apa hama dzake dzichitaura, ende dzichitaura kudaro, ini ndaiti kana anenge apfuurira murume wangu kuti mukadzi wako uyu haazvari, ndobva ndatumidzira nyoka yangu yonomutemera kana mwana wake. Ndine vamwe vatete vangu avo vainge vaine vana vavo 3. Ndakavauraya vose vana ivavo, ndikabva ndavaita ngomwa. Ndikabva ndati zvino ngomwa ndiani? Ndo zvandainge ndichiita izvozvo pandainge ndiine 25 years tava kugara muno muguta reHarare. Ndo pandakabva ndachizosangana nemasatanist. Ipapo pandakasangana nemasatanist, chakaitika mukoma ndechekudai, sezvo ndainge ndiri munhu ainge akadyisa murume wake, uye zvekare murume ndainge ndichimuteerera, ndainge ndichiita zvandainge ndichinzwa kuda. Saka dzimwe nguva ndaikwanisa kutongomuudza kuti ndiri kumboenda kunonwa doro, ende iye ainge asitomborina chaaikwanisa kundiita. Ndaitoenda ndichinonwa doro. Saka pamba patainge tichigara tainge tava kuloja cottage. Saka ndaiti dzimwe nguva ndikabva kubhawa kana kuri kunzi dzinenge dziri kana kuma 3 AM, ndaibva ndachizorara nechikomba changu mukitchen, kana kuti kana zvakakwidza mukudhakwa ndaikwanisa kutomuteerera
zvekuti ndaitomuudza kuti ange achiburuka kubva pamubhedha iye ange achienda kunorara pasofa. Aingotanga kungochema semwana mudiki, obva atoenda obva anorara pasofa. Iriri nechikomba changu taibva tatorara pamubhedha. Saka ndakati nerimwe zuva ndainge ndiri kune rimwe bhawa, ndaenda nebest friend yangu tichitsvaka vanhu vekufara navo. That was when apo pandakabva ndachizotanga kutaura neumwe murume uyo mukoma. Paakatanga kutaura neni ndakanzwa sekunge ndainge ndabatwa nechiveve, ndikabva ndatoziva kuti iyewo ainge ari umwe wangu, ainge ari uyo anofamba neusiku. Saka akabva achizotanga kutaura neni ndokubva tachizoenda kumba kwake. Akabva andiudza kuti zvandainge ndanzwa ndizvozvo, akabva ati ainge achindida uye ainge achida kuti tinge tichishandidzana. Saka ndaingofungidzira kuti ainge ari muroyi. Ndainge ndisati ndakamboudzwa nagogo vangu kuti pane musiyano pakati pevaroyi nemasatanist, nekuti masatanist ivo ndivo vanenge vaine simba kudarika varoyi, n'anga nevamwe vanoshandira Satani. Saka takazoti tichifambidzana kudaro aipota achinditora. Taifamba mumahighway akasiyana siyana. Ndakakonzeresa maaccident anokwana kuita matatu, 1 kumasvingo, imwe kuBulawayo neimwe yacho tikaikonzeresa muHarare. Ende pamaaccident ose iwawo pakafiwa. Saka nekuda kwekuti ini zvainge zvisiri mandiri zvekuti ndinouraya vanhu live and direct, because ndaiti kana ndisina kubatwa neshavi rehuroyi ndaitopota ndichitonzwira kana munhu uyo wandinenge ndichida kukuvadzisa tsitsi. Saka takazongorambana zvedu. Mushure mekunge tarambana ndakangoramba ndichingoenderera mberi nemabasa angu erima. Pamba patainge tichigara ipapo ndakabva ndachizotanga kufambidzana nalandlord. Murume walandlord ndiye wandainge ndofambidzana naye. Zvandakatanga kuita mukoma ndezvekuti ndaimuka usiku ndobva ndaenda kubedroom kwavo, ndobva ndapinda ndototanga kutorara naye. Iye aingoita madreams achirara neumwe mukadzi uyo waainge achichiva. Ndaiti kana ndapedza kudaro arasira mbeu yake mandiri, ndaibva ndachizoenda panenge pakarara mudzimai wake, kunyange zvikanzi anenge akarara nedumbu kana kuti nesaidi. Nyoka yangu yaibva yachizomushandura. Yamushandura kudaro inini ndaienda ndobva ndanogwadama ndakaisa chiso chake pakati pemakumbo angu, ndakamushamisa muromo wake, ndobva ndaita kuti hurume hwose uhwo hunenge hwasiyiwa mandiri nemurume wake hunge huchizopinda mumukanwa make. Saka ndakaramba ndichiita izvozvo ndokumudyisa kwandakamuita ikoko. Takagarapo pamba pavo kwegore rose tisingabhadhari kana rent, nekuti ndainge ndava kuvahudzira zvekuita. Zvadaro ndakabva ndachizobvapo ipapo ndikazouya kuno kwandati ndava kugara kuGlenora C. But sandiko zvangu kwandigere ndava nemakore akati wandei ndigere munomu muGlenora. Uye zvekare ndinoda kureurura kuti vazhinji vacho mukoma vanoroya, uye zvekare kutambudzika kuri kuita vanhu vazhinji muno muGlenora inhau yekuti varoyi vakawandisa. Vamwe vatori vanhu vanotoenda kuchechi vanozviita sekunge vanonamata, but chokwadi chiri chekuti vanenge vachingovanza zvavo uroyi hwavo nekunamata, sezvo chechi dzakati wandei mazuva ano havachatendi muzviprofita, vava kungomhanyidzana negospel yekuti munhu unofanira kuti unge uchiita mari. Saka kana kuri kunzi chechi kana isisina chiprofita, kana kuti nguva dzekuti muprofita anomira pamberi pevanhu obva atanga kutaura zvose izvo zvaanenge achiudzwa namweya mutsvene, chechi iyoyo inogumisidzira yazara nevaroyi, nekuti panenge pasina anenge achiprofita umwe, munenge mava kungoita zvekungomhanyidzana nemari chete. Saka ndakazogumisidzirawo ndazviudza kuti kutendeuka chinhu chakanaka. Mushure mekunge ndatumidzira nyoka yangu iyi ndakaitumidzira kune umwe mukadzi uyo wandakanetsana naye. Nemukadzi uyu takasangana kuMbare because ndinoitawo basa rekutengesa. Saka tasangana kuMbare kudaro
takangotukana. Ndikamubvunza kuti nhaiwe unoita zvivindi zvekundituka, unombondiziva kuti ndini aniko here? Iye akabva ati ainge asina basa nazvo. Akabva ati kunyange zvikanzi unenge uri muzukuru wapresident handina kana basa nazvo ini. Ndokubva tatukana paya. Ndikabva ndati tichazviona. Nyoka yangu mukoma ipapo yainge ichida kumuruma, yainge yakatofutisa pahuro apa iri redi kuti inge ichimuruma. Kana kwanga kuri kunzi nyoka iyi yainge ichazomuruma, vanhu vaizongoti kobra honai nyoka iyo. Yobva yatonyangarika, vanhu votoshaya kutoziva kuti yaenda nekupi. But nekuda kwekuti vanhu vazhinji vainge vakatiwokera tichitukana, ndakaona kuti kana ndikati kune nyoka yangu tema munhu iwe, vanhu vaibva vachizozviona kuti ndiri muroyi. Then ndikabva ndati tichaonana nazvedu usiku. Ndokubva ndachizodzoka kumba. Usiku hwacho ndakabuda, but ndakati ndichingobuda gate ndakasangana nechimwe chipoko. Chipoko ichi handizivi kuti chipoko chani. Ndakaita usiku hwose ndichirwa nacho chipoko ichocho. Pandakachiona chipoko ichi ainge atongoriwo umwe munhu aita sekunge ainge achizvifambira, asi ndichingonotsika mutara ndo pachakabva chachizotanga kumhanya chikauya kwandiri tikatanga kurwedzana. Nyoka yangu yainge isitorinawo simba rekuti inge ichikurira chipoko ichocho. Ndakazopepuka, dzainge dzava kuma8. Then usiku hunotevera ndakakoka dzimwe shamwari dzangu tikabva tachizorwesana nacho chipoko chiya. Takashandisa dendere reshiri ndo ratakabva tachizobhururuka naro tikaenda kuchitungwiza. Asi takati tava kuda kunoswedera padhuze nepamba pake mukadzi iyeye, ndo patakaona kuti painge paine ngirozi dzainge dzakamira dzichitoratidza kuti dzainge dzakatotimirira. Ngirozi idzi dzainge dziine mapakatwa awa ainge achibvira moto. Takabvako kuchitungwiza tichitiza. Mukadzi uyu ndakaita kuzosvikira pamba pake live and direct ndiine shamwari dzangu nhatu. Taifamba tichita sekunge vanhu vari kutengesa, but tainge tichida kuti tinge tichikwanisa kusvika pamba pake because shungu dzedu dzainge dzava pakuti tainge tichida kunyatsokunzwisisa kuti mukadzi uyu anomboita nezvei, musatanisti here, kusei pamba pake. Takaona painge paine ngirozi idzo dzakatidzivisa kuti tisakwanisa kupinda pamba pake. Ko kana ari munhu anonamata, sei akandituka kunditukirira kudaro pamberi pevanhu? Then ndokubva tachizosvika pamba pake. Iye akatondiziva akabva ati ko ndimi naigogo, ko munotombofambirawo kuma areas ekuno? Ndikabva ndati hongu mwanangu, kunyange kuno ndinotombofambira kuno. Kwamanashi mukadzi uyu akati akanditarisa, ndakaona pahuma pake apa painge pachibvira moto. Tikabva tatoziva kuti tainge tichitamba nemunhu ainge aine mweya mutsvene wainge uri maari. Tikabva tachizosiyana naye. Saka kutadza kwandakaita kumuroya mukadzi uyu kwakatanga kundipa doubt. Ndikabva ndati zvinoreva kuti nyaya dzose dzandaiudzwa nagogo dzainge dziri dzekunyepa. Ivo gogo vainge vaine zvakawanda zvavainge vachiziva pamusoro peshavi reuroyi, nekuda kwekuti vainge vari mukuru wemudunhu iro ratainge tichigara. Saka gogo vaingoti kana vakatsamwa vobva vati nariribvi unochiona chete iwewe. Saka edi ndaifungidzira kuti Riribvi uyu maybe yainge iri hama yavo yainge yakasoshaika kudhara. Chandainge ndisina kutoziva ndechikuti pose apo pavaiti Riribvi vaitoreva ivo kuti ndiye mwari uyo anonamatwa nevanhu vanoita zvekuroya. Saka avo vanenge vasina masimba akafanana nemasimba avo ainge aina gogo vangu,
izvi havatozvizivi. Kana nhasi uno umwe muroyi kana ukatomuudza kuti chenyu chitoriwo chitendero ende munonamata shavi rinonzi Lilith, vazhinji havatozvizivi. Saka mushure mekunge ndatendeuka, ndakati nerimwe zuva ndiri kumba kwavamufundisi ndichivaudza zvose izvo zvatainge tichiita mazuva awo pandainge ndichiroya nezvose zvaiitwa nagogo vangu. Saka pandakati gogo vangu ivo vaiti kana vakatsamwa kana kuri kunzi vanenge vachida kukuuraya vaingoti naLilith unochiona. Ndipo apo pandakabva ndachizonzi namufundisi, Lilith uyu ainge ari munhu here anorarama kana kuti munhu akashayika? Yainge iri hama yenyu here kana kuti kwete? Ndikabva ndavaudza vamufundisi kuti ndainge ndisingatoziviwo kuti Lilith uyu yainge iri hama yagogo here kana kuti. Saka vamufundisi ndo pavakabva vachizondiudza kuti Lilith zvinoreva kuti Lilith ende ndiye mwari wevanhu avo vanoita zvekuroya. Saka ndo pandakabva ndachizotanga kutozvizivawo mushure mekunge ndatendeuka. But ndikangoti kutendeuka kwangu kwandakaita, ndakatanga kutendeuka mushure mekunge taenda kuchitungwiza tichida kunyatsokunoona kuti mukadzi uyu watainge tichitadza kuti tinge tichisvika pamba pake ainge achimboita nezvei. Saka pandakaona kuti pahuma pake painge paine kamoto kainge kachibvira, ndakabva ndatoziva kuti uyu ainge ari munhu anonamata, even though ainge aine pamuromo pasingamharwi nenhunzi, but kunamata ainge achinamata zvake. Saka ndo pandakabva ndachizotanga kuita doubt mumwoyo mangu, ndikati zvose izvi zvandiri kuita hazvina maturo. Zvose zvandaiudzwa nagogo kuti mwari wedu ane simba kudarika mwari uyo anonamatwa nevarungu kana kuti maKristu, ndo pandakaona kuti dzainge dziri nhema. Ndikatanga kutendeuka, zvakanditorera nguva, asi chandiunza pano mukomanashi inhau yekuti ndinoda kubatsira kune avo vanenge vachifungidzira kuti vari kushandisiwa usiku, nekuti kuti unge uchizosangana neminyama unotanga kushandiswa kuhope kwako usiku wakarara paya, ndipo paunotanga kushandisiwa. Saka zvinoitika mukomanashi ndezvekuti kana uchishandisiwa usiku, then mweya dzimwe dzinongofamba dzichingodzungaira nenyika dzinouya dzobva dzichizotanga kuita dzinenge dzichida muupenyu hwako. Kana uchifungidzira kuti unoshandisiwa, pane zvimwe zvaunokwanisa kushandisa kuti usazongoramba uchitevererwa nemweya yakaipa, zvekare neavo vanenge vachikushandisa vasazoramba vachizodzoka kwauri. Kana uri munhukadzi kana kuti murume uyo ane dambudziko rekuti unorarwa kana kuti unorara nevakadzi uri kuhope kwako, makuseni oga oga usati waita chimwe chinhu uchingomuka, unofanira kuti unge uchibhoilisa mvura yako. Kana wabhoilisa mvura iyoyo, unobva wachizotora lemon. Vanenge vasingakwanise kuwana malemon, munotora vinegar, wobva waisa lemon riya kana kuti vinegar mumvura iyoyo woinwa zvako, kwete kuti ichipisa, asi unoinwa paya painenge yava kungodziya. Dzimwe nguva kana kuri kunzi kana uchikwanisa unotora munyu uya wematombo, asi unokwanisa kuzorutsa. Saka kurutsa ikoko kwaunenge uchiita, unenge uchitorutsa chimwe chikafu icho chaunenge wakadyiswa nevaroyi. Kana wapedza kuita saizvozvo, unofanira kuti unge uchitukirira. Paunenge uchitukirira ipo paya, zvikwambo kana kuti varoyi vaya vanenge vachikushandisa vanenge vakatoteerera vachitozvinzwa, nekuti mashoko ane simba. Unofanira kutotukirira uchitotaura kuti inini ndiri mwana waMwari. Kune wose uyo anodeketerera zita rangu, kune wose uyo anondishuvira chakaipa, anofanira kuti iye ange achizosangana nezvose izvo zvaakadeketerera pamusoro pezita rangu. Ini ndiri mwana waMwari ende mweya mutsvene vanogara mumwoyo mangu. Kana kuri kunzi unenge wava kuenda kunorara usiku, kana uchikwanisa, unofanira kuti unge uchizotora madota. Unotora madota wobva wamamwaya mwaya padho, kana kuti unotora munyu, watora munyu wako wemagodo wobva wamwaya
mumakona emba yako. Ndichazokuudzai mukomanashe kuti chii chakakosha kuti unge uchizoisa salt yemagodo mumakona emba yako. Kana ndikawana mukana ndichadzoka ndichizokuudzai zvazvakakoshera. Ende namatai musati marara. Kana uchikwanisa unotora munyu wozanganisa negarlic woisa mumakona memba yako. Ndiyo secret yangu iyo yandiunza pano. Kana mukaposta muzondizivisa ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Maigara muchiti munoda kunzwa nyaya dzevaroi, ine ndauyawo ndainge ndimbori muroi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vachazouya vachizotiudza kuti zvakakosherei kuti unge uchizoisa salt yemagodo makona room iyo yaunenge wakarara. Strange things indeed they do happen in this world. Kana kuri kunzi unenge uri muroi, please do not hesitate to reach out to me, then let us talk about this. Zvakangoma ngazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.